nauri pano apa yakaitika ndakutotambira kwayakatanga ndakutotanga zvandakaonana nazvo zvakaitika ndezvekudai ine ndaenda ikandoitwa Martin Matekenya. Saka zvakaitika ndezvekudai tokuva ndaendiri kumarisho kuya ndoita zvandaita kumarisho kuya ndakufonerwa kumba kumba kune nejenzi iri kumba ndikati ndine mombe ndikakumura mombe hazvidi ndwandimirireko chokoti bwanimire kunda kumura ndaisa mabhonji angu pamba ndaenda kumba kuya ndasvika mai ava waripo kumba sekuru ndauya zvandauya ini ndada kutaurira mwanangu arwara kubudikidza kuti akabereka mapotoitodzi mwanangu arwara saka kureva kutotora tigadzirisani mwana wako ndiari kurova mwana wangu ndikatoti no apa makaita vanhu veukama apa ini nditange kudai hazviite hanza dzenyu imi minozviziva here ndichiudza mai ava mani kanzi haizviziva hanza dzangu tobva tafonera kufonera mukuwasha wangu tafonera mukuwasha uyo mukuwasha ndizvo zviri kuno saka inini imini murakadzi wawanhu kuti ini nditange kudai kufamba neni hazviite paipanova ndatoti mai ava orati baba vari kuzviziva here kumba kuti muri kuno kumaya kuzora nyaya yeni kuno svikanzi hawasikuziziwa ndobva ndifona kuti kufonera baba ndiyo nhau iri kuno ini ndonyaya ndichaigoni pana pandichaigoni maya kuda kuenda kwasabhuku tindoenzanise tinoti ndezvechokwadi here izvi sobva zaita seizvozvo sabhuku tobva naenda pasabhuku atati nyaya yekumwana uroini handichaigoni zvirinani ndimunyorere matsamba muende mberi ndomamira yakaita mambonya yake akabiwa wambotozi ndimi akabiwa wambotozi ndiani akukumwa ndiani akabiwa wambotozi wakabiwa ndiani inini chinoitika ndechekuti ndinohoda zita ndiMargaret Philip. Chinoitika ndechekuti tinotengesa pamusika pedu takawanda, saka tinoti tikatengesa mapotatoes manheru tinorongedza patinorongedza taenda kumba first day maya wakabva wati ndachikangana foni yangu zvawakangana foni yangu ukabva wadzoka mangwana acho mapotatoes angu bvafuma akabirwa paita futi umwe musi wekuti ndakarongedza mapotatoes angu ndarongedza pandakarongedza ndobva ndasvika mangwana acho ndobva ndabvunza ndobva ndanoona mapotatoes angu pasina ndobva ndabvunza ndikati asikana hapana munhu ambotorawo mapotatoes angu here nekuti papaine mapotatoes angu ndaona kuti paiswa rimwe saga aisa saga rakenderani mai aubva wadaiwa kuti ndino ndikati saka ndikushaya mapotatoes angu. Saka zvinoitika ndezvekuti inini pandinobirwa mapotatoes maziso angu anovhara zvokuti handioni handidi musoro unozvimba zvokuti ndinoita 3 months to 4 months ndakagara kumba ndisingaoni ndisingadii ndichigezeswa ndichipiwa chikafu zvese pasina chandinoita. Ndinorwara nemaziso handioni musoro unozvimba ndoita 3 months to 4 months ndakavhara maziso ndisingaoni. chii chinokonzeresa izvi? Handizivi because pandongobirwa mapotatoes ndopandoita izvozvo kuti mbavha yacho muroita chakuna patutichaudioneka kuti kubirwa mapotatoes wazvimba maziso 4 months utateri kubasa saka akapumwa zvakakura ndiani sisongato ndiwe ruzimbabwe here pamusoro imambo mutatu ini ndiri kuzimbabwe pamusoro imambo mutatu sara mundonzi Rudo Mateke patinotengesera pamusika apa pakakura vanhu patonakadzi panotengeswa nevanhu vakawanda. Mapotatoes aya haabiwe mwana uchete anotongobiwa kunzi umwe musi pakutotanga chaiko pakabiwa vanhu vese vanotengesa pamusika ipapo pachiteera pachibiwa magumo acho ndopanga pakuti munhu akauya kunotora mapotatoes anosarudza yemwana uyu neangu inini pano uyu mwana panoti ini ndabirwa mapotatoes ini ndo paninotora mapotatoes angu akadini hapana handizivi kuti anenge achitorawo mapotatoes acho ndiani
Saka iwo ndo wakazoti iwe ndo ruba mapotatoes edu ndo mbavha yedu yemapotatoes. Wakauya wakandibvunza ini ndikaramba ndakanyarara nekuti wanenge wachitotaura kudhara ndichizvinzwa kudhara kuti wari kuti inini ndini mbavha yawo kana ndaba mapotatoes ndikuenda kunoroya mwana. Saka ini ndakaona kuti mai wazvo vari kundibvunza zvedu zviri nani kuti ndidini ndinyarare inini. Ndanyarara ndopa wakabva wasumuka bva waenda iwo kumba kwandinoberekwa inini vachisvika bva wataura kuti mwana wenyu ari kuba mapotatoes emwana wangu kana aba mapotatoes emwana wangu bvaroya mwana wangu maziso mazvita. Ini ndinonzi Benadette sati yaguma ndine mwana uyu. Ndakaona mwana achiuya achichema akati mama ndabirwa mapotatoes. Ndikati wabirwa sei wari mumba mapotatoes takabvisa kutara nenhau yekuti anoramba achingobirwa kataisa mumba. Saka chakaitika ndechekuti kubirwa kwakaita mwana uyu wakataura kuti hanzi murudzi wepamba apa ndiye aba mapotatoes. Saka uyu mwana uyu ndopakaanzwa murudzi wepamba pauya patara akati nhai imi vabereki makaanza mapotatoes enyu kumba kwamukunzira muyedzo sei makuti ndii ndaba mapotatoes handei kuranga misozi tinodi mondichenesa amai avo vakabva varamba. Mwana uyu paakandiudza ndopandakati munhu wacho anoenda kuranda stores ainzi aba wacho pamba pake paisiya mapotatoes acho pamba pemunhu iye handiyanga akuchipumwa kuti iwe ndiwaba mapotatoes mumba. Saka ndiyanga kuti handei munondichenesa. Saka inini ndakasvika patara vandabvunza mai yangu ndiri kumbira kubvunza wanhau yemapotatoes kufamba sei havana kudaira. Ndopandakabuda madzibaba handina kuaudza pandaenda ndikati sinzi tiri vamwe chete. Pandasvika kumba kwakazvarwa mai avo ndakaona mai vacho gogoyi ndasvika ndikati ndauyawo sekuru aripo here ndikanzi sekuru havapo. Ndikati ndine nyaya ndawira naye panapa sekuru mbuya nauya ndawira panapa ndekuti mwana wangu haasi kumira kubirwa mapotatoes mumashure anorwara wozvimba musoro ndinochengeta mwana. Asi nauya ndasvikira mumusha menyu mwana wenyu ndiye akataura kuti mwana uyu aunzira chifinhu pamba papa kunoisa mapotatoes. Isusu tisi tinoisa mapotatoes mumba iye anoisa musango. Asi kuti mwana uyu azoise musango inhau yavo kuti mai vavo wakati baba vanodanana nemwana uyu. Tikati regai tidi chinyarare tibvise mapotatoes tise musango macho ivo mai vavo kwakatanga mapotatoes mubridge. Tikati chiisa mubridge wanovhomora yemwana wangu manzwa wachibvisa ari kumberi wachitora wachidzosera avo manzwa wachiramba wachingodaro pese mubridge wanongotorera mwana uyu. Saka ini zvinondirwadza hatina kumubata isusu kuzosaspekta kuti tidaisiwo mashoko baba. Aya mashoko aanozotaura pamwana ndiwatinozofungira kuti siimi mai muchizotaura kudai. Imimi zvamunoita manje sinzi iri nyaya yekubirana kana inyaya yekubirana kaite criminal yakutoda mapurisa endai mumangare nyaya yemapurisa. Mapurisa ndiarodzira nenyaya asi mbasu because nyaya yenyu yakabatana ari kuba ndi ari kupumwa inyaya tudzirwa dzekuba nekupumwa. Saka isusu kuti munoma ndine nyaya dzekuba dzakuda mapurisa endai mumangare mumapurisa kuti ndikubirwa suspect tiri kutoisa kwacho mambo kuti isu tiende kunomhangara hatigoni nokuti tinobvunzwa takamuona here hatina kumuona asi kuti tizoti isusu sei iye adzokerera foni mangwani toshaya zvinhu. Imimi kana mukabvunzwa kuti makamuona here moti kwete ngemapurisa. Saka ini ndikakubvunzira kuti makamuona here munoti isho ini ndakubvunzawo makamuona here hatina. Saka munonditongei manje cheta kumbira kubatsirwa unoti mwana uyu ari kurwara. Izwai imimi kana mafunga ruti yechiwanhu kana mafunga ruti yechiwanhu handi endai mwanga endai mumapostori nemubate badza kwamandira ngawabate badza kwamandira baba inotsva ndo zvatanduka chiye chiendai imimi chibva panapa kuti mimi mai mumuzi muruba kuti muchene
ende yakubadza Unodai? saka dzamakutaka ini ndinoda nekuti iwo ari kuti ndikara ini ndiri mbavha ndiri muroi chiendai kubuku zvese tauridzwa Ndine mudzimai. Tine ukama iyi hanzvadzi yangu. Ndoitwa Onisimu Chikeya. Iyi hanzvadzi yangu yemudumbu uye mukwasha wangu. Onisimu Chikeya. Iyi hanzvadzi yangu yemudumbu. Muzukuru wangu, mwana wangu. Ndemurume wacho. Uyo mudzimai wangu. Uyo mudzimai wangu. Saka ndoda kungutaurawo zvimashoma. Ndinenge ndiri kubasa inini. Ndakafonera nemukwasha. Zvikuitika kuno kuzvizera ndakanga handizvizivi taurai tinzwe. Ndokubva nditi mukadzi wako zvaari kuita kuno uchazoramba mukadzi wako nekuda kwangu. Ndikati muri tsano. Ndikanzi ndati ndikutaurire. Kekutanga. Kechipiri ndokubva ndifonera futi ndiri kubasa. Uri kuzviziva here zvikuita mukadzi wako? Fonera mukadzi wako izvezvi mubvunze kuti uri pai. Ari kumboti mukwasha. Mukwasha wangu ihanzvadzi yangu iyi. Ari kuti ndikanzi iwewe ndiwo wandiri kuda kuno kuuya kuno. Ndakadhiraivha mota yangu kuti ndiregere kuenda zviiti. Ndikaendiendi kwereta mari yedhizeli ndoisa mota mangu ndosvika kuenda kudarira sabhuku. Warungoti aiwa mwana wangu uyu panobvunzwa mukadzi wako anobva azvimba maziso, saka mukadzi wako ari kuroya mwana wangu. Ndo zviripo apa. Ndo zvasaka tauya pana. Inauye kuti mukadzi wangu ari kuroya muzukuru wangu. Mwana wangu futi. ndo saka tati babu endai kwakatachi badza handiti kubadza mukasvika mbavha munoibata muroi Chimambo ininika ndaita kakurwadziwa. Mukwambo kundidherera kuti uya pano ndiwa ndoda. rimwe darakwamfuno manje rekudherera kwana mukwambo natezvara manje rari kumba manje harisiri pana asi izvi munomudza tikuda endai kwamutamba nebadza moenda rini mukuenda rini aiwa taurai kuna dheti kuna mapaa kwamutanda kamwe kwamandere zvipeizwa kuna kuenda rini Inini kana wati tiende nasi tunoenda. Asi inini handisi kubhadhira mari. Asi kuenda ndinoenda. Mota ndowaperekedza. Hakuiti mahara kau. aiwa hakuiti mahara asizve auya munomudarika ane nyaya yake ndiye anoita bhora Kana nasi tunoenda kana asi ukasvika ikoko ukasvika ikoko mukadzi wako akabatwa unodzosera mukadzi wako hai ndodzosera. chiendai nhasi chai chibva maendai anoka murungu wamezana nekuingana zvakandinetsa ndoka yovhunonikumha pamba pangu wakauya wachikumha pamba pangu inini ndakagara ndidzotaura nepokukama wandokamati matekenyi pamzimbo wataura nevegavega wakuya kumba kwangu ini ndibereki wamwana wakutaura kuti aiwewe mwana wako muroi zvinoita here mwana wangu bhat vaitaurana kumba kwavo ndosaka tati mwana wako tati mambo izvi zvese zvatakutarei takutodhireya modaimba kutosvika watsonga Thank you.